Makadi vana vaMwari, tinotenda zvikuru nemukana watapuwa naMwari wekudzidza shoko ravo. Tichadzidza zuva ranhasi kubhuku raJona. Handei tese kubhuku raJona chapter 3. PaChapter 3 tichaverenga kubva pavhesi 5 kunosvika pavhesi number 10 panoperera chitsauko chechapter 3. Bhaibheri rinoti vanhu veNinevhe vakatenda Mwari, vakatara nguva yokuzvinyima zvokudya, vakafuka masaga kubva kuvakuru pakati pavo kusvikira kuvaduku pakati pavo. Shoko rikasvika kuna mambo weNinevhe, akasimuka pachigaro chake choushe, akabvisa nguo yake, akafuka saga nokugara mumadota. Akarayira, akaparidza muNinevhe rose chirevo chamambo nechavakuru vake achiti, vanhu kana zvipfuwo kana mombe kana makwai ngazvirege kutongoravira chinhu, ngazvirege kufura kana kumwa mvura. Asi vanhu nezvipfuwo ngavafukidzwe masaga, ngavadane kuna Mwari nesimba, ngavatendeuke mumwe nomumwe panzira yake yakaipa napakuita nesimba namavoko ake. Ndianiko ungaziva zvimwe? Mwari ungadzoka akazvidemba, akadzoka pakutsamwa kwake kukuru, tikarega kuparadzwa. Mwari akavona zvavakaita, kuti vakatendeuka panzira yakaipa. Mwari akazvidemba pamusoro pezvakaipa zvaakati ndichavaitira, akasazviita. Mwari aropafadze kuverengwa kweshoko rake. Musoro wenyaya unoti kunovhurwa hombe, kunovhurwa hombe. Regai tinamate. Baba vedu vari kudenga, muzita raJesu tinokutendai nendima diki yamaisa pamberi pedu. Dai yatibatsira pakurarama takamirira kuuya kwenyu kwechipiri. Ndokunamata kwedu muzita raJesu, amen. Ukatarisa bhuku raJona rine zvitsauko zvina. Zvitsauko zvina izvi ukariverenga bhuku raJona uchingodarika hako, unoona kuti kufamba kwevhangeri. Mwari atsvaga muparidzi nekuti mupfungwa dzake mune basa riri kuitirwa kuNinevhe. Saka Mwari anotsvaga muparidzi. Paanotsvaga muparidzi, anosarudza Jona semuparidzi anofanira kuenda kuNinevhe. Jona paanosarudzwa semuparidzi anofanira kuenda kuNinevhe, Jona anotiza. Vanotaura zvikonzero zvakasiyana siyana zvekuti kuNinevhe kwaiurawa vanhu, vari vavengi, maAsyrians, vainyanya stereki kuuya kuzoreidha kwaIsraeri. Saka zvikonzero zvakati Jona asade kuenda zvakawanda, especially the fear for his life. Saka Jona anotiza, Mwari oti aiwa, iwewe ndiwe manje uri kutoita basa iri, saka ndichakudzinganisa ndokubata ndokuendesa miraculously. I am going to take you to your mission field. So Jonah is taken miraculously to his mission field. Anosvika muNinevhe oparidza. Chapter 3 ndo zvainotaura. Achiparidza namambo anonzwa shoko iri, otendeuka naiyewo oparidza. Patinonoverenga mavhesi ekupedzisira achapter 3 verse 10, Bhaibheri rinotaura kuti Ninevhe yose yakanga yatendeuka. Ndichigere kuona muparidzi anorekodha such a success kunze kwake uyu naPeter. Vanoparidza vanhu vakawanda votendeuka. Noa akatambura, kukatendeuka mhuri yake chete. Mwari ngaakudzwe kana tikaparidza mhuri dzedu dzikatendeuka. Noa akatambura, mhuri yake yega ndo yakatendeuka. Mazuva ano kukaitwa makrusedi, kukabhabhatidzwa munhu 1, vanhu vanokanda mabiko vachitoshandisa mavhesi kujustifya munhu 1 iyeye, kuti nyange vasina havo effort yavaita vangozongopicha tende. Vanototi kudenga Mwari unofarira mutadzi umwe chete. Zhuwa ndizvo kana tinge taitawo isu basa ratakatarisirwa pamapri campaign acho. Mwari ngaakudzwe shuwa. Saka Jona
anotiza but anobatwa oparidza, and his mission is successful. Saka bhuku raJona raifanira kupera pachapter 3, but rinoenda mberi kuchapter 4. Kunei kuchapter 4? Ukaiverenga chapter 4 uchaona kuti nyaya dziriko hadzinei naJona neNineveh, but nyaya dziriko ndiJona naMwari wake. Mwari akushanda muparidzi wake. Now, argument yangu inoti, while Nineveh was Jonah's mission field, Jonah himself was God's mission field. Mwari akasarudza muparidzi achizviziva kuti mubasa muparidzi uyu achaziva zvaari zvinogona kumukonesa denga. When you are chosen by God to go for a certain mission, to pastor a certain district, to run a certain department, to go for witnessing, kuenda kumazunde, Mwari atosarudza iwe nekuti anoziziva kuti mubasa rawakupinda iri pane zvauri zvichaburitswa uri mubasa zvinokukonesa denga zvaari kuda kugadzira. In other words, God is creating an opportunity to work on you. So it's not necessarily primarily about the people whom you are going to preach to. It's essentially about you, the evangelist. It's essentially about you, the teacher of the good news of Christ. Ndiwe uri kutodiwa, ndiwe uri kutotsvagwa wacho, kuti paunenge uri mubasa vhangeri iri rauri kuparidza rishande iwe risati rashanda vauri kuparidzira. Mwari anotsvaga Jonah. You will notice kuti kashoma Mwari paano insista, paanoita nharo kuti kana asarudza munhu ndiye anofanira kuenda pane vose vakaramba. Mweya wechiprofita wakazomhara pana Ellen White, wakatanga waenda kuvarume vaviri, Hazen Foss na William Foy, vakaramba. God never insisted. He kept moving to the next person kusvika mhara pana Ellen White. God insisted kuti Jonah aende. Pamwe pacho ndepana Moses. Moses anovingwa ari Midian, onzi shamwari chidzokera Ijipita, unobatsira vanhu ava vabve umu vaende kunyika yavo. Maexcuse aMoses haana kubvisa chinangwa chaMwari pamusoro paMoses. Mwari waiziva kuti Moses handisati ndapedza kumugadzira pamvura yeMeribha achaita hasha naAaron wake kuti vaone kuti God is still working on us. And so God insisted that Moses goes so that he can reveal certain defects of his character. Dzaisabuda ari kwaMidhiani nekuti aigara akatarisa makwai. Mwari akati tombokubvisa pamakwai aya emakumbo 4 tokupa makwai emakumbo 2 vambokuzunguza timboona kuti unodii iwe Moses. Ndo pauchaona kuti pane zviri pauri zvanga zvisingazobudi Moses dai usina kuti ndingatambudzika hangu nevana vaMwari. Saka pawaitoti Moses ndotambudzika hangu nevana vaMwari, Mwari aitofara kuti right ndawana mukana wokugadzira Moses. Paya pachaitwa maelection muna November umo pachisarudzwa vabati vebasa mumachechi mumasangano, ndizvo pauchatogamuchira uri kungotaurawo saMoses kuti ndotambudzika nevana vaMwari. But you are putting yourself in a position where God can work on your character. Mwe munyori anotaura achiti Mwari aigona kutuma ngirozi kuti dzizoita basa iri, but akasarudza vanhu kuti vanhu pavari mubasa vagone kuwana chimiro chakafanana nechaMwari. Saka Jonah ndiye ari kudiwa. Munyori uyu anonyora futi pane rimwe bhuku achiti the power to resist sin is also found in aggressive service for God. Uri mubasa unowana simba rekukunda chivi. Musaramba kuenda kunoparidza. Kana Mwari achinga ati simukai munodzidzisa, simukai muite ichi, torai basa iri, kuna vose vanoda kuva nechimiro chakafanana nechaKristu chinogadzirwa mubasa. Chinogadzirwa mubasa. Saka mukatarisa Jonah aitova nemacontemporaries ake. Jonah akaprofita nguva imwe chete naAmos, akaprofita nguva imwe chete naHosea, akaprofita nguva imwe chete na the great Isaiah in Isaiah's early years, akaprofita namuprofita Mika. Mwari angogona kungoti alright, Jonah aramba endesai Amos, Jonah aramba endesai Mika, Jonah aramba endesai Hosea. But Mwari akati hakuna, siyai Amos ari kutekoa, siyai Isaiah ari ikoko kupalace, uyu ndiye ari kuenda Kunineveh. When God insists that you do a certain evangelical task, it is for your own good. Ndi Mwari ari kutsvaga iwewe. Usafunga kuti uri kunyanya kutsvaga vatadzi stereki, mutadzi mukuru
ndiwe mutadzi mukuru ndini, ndiri kutsvagwa kuti ndirurame pamberi paMwari. Saka mukatarisa stori iyi yaJona, muchaona kuti Jonah is unlike God. Ari kure, chimiro chake nechaMwari zvakatopatsana, havana kufanana. This is when you learn that those who are called to be the conduits of the grace of God to others are frequently the very ones most in need of that grace themselves. Vanodaidzwa kuti vaendese nyasha kuvanhu ndivo vari kuda nyasha idzodzo stereki. Nemhaka yai ndiri kudaro, number 1, Jonah anokumbira Mwari kuti wedzerai volume. Zvamataura pachapter 1 verse 1 na 2 handina kuzvinzwa. Wedzerai volume, mati ndiende but ndambotiza. Wedzerai volume. Jonah asked God to speak up. He asked God to speak up. But my heathens, Mwari akangotaura kawani nedutu, my heathens akatonzwa vakatendeuka. Ari kuda nyasha apa dzakanyanya ndiani, Jonah kana vaEdeni? Mukaitarisa nyaya yacho panotobuda yambiro yekuti never ask God to speak up. Your life will become a lesson. Ukakumbira Mwari kuti vawedzere volume, vakakudza kuti tinoenda kurudyi apa, iwe woti kuruboshwe, you are asking God to speak up. Amaslipover haitwi, mahookout haya hazviitwi, hausati waroorwa iwewe, usaita izvi, iwe unoenda. You are asking God to speak up, and when God speaks up, this time he will not use his mouth. He will speak to you through nature. Jonah chapter 1 verse 4. Mhepo huru yakasimuka muchikepe, chikatsumba kupamuka. Ukaverenga Jonah 1 verse 9. VaEdeni vakazobayira zvibayiro kuna Mwari wekudenga. Nemhaka yei? Nemhaka yekuti consequences ezvivi zvaJona akava mharidzo kuvaEdeni. Ndokutaurira iwe, ita hako nharo. But when you are going to preach from your scars, uchaona kuti upenyu hwako imharidzo. Regai nditaure ndichiti, whether in obedience or disobedience, whether in submission to God or rebellion against God, every life proclaims a message. The consequence of sin stand as a testimony to the broken law of God. Those most powerfully used to warn others are those whose lives bear the scars of transgression. Upenyu hwako wauchararama mukusateerera. Anozvona tiri kutokuona izvezvizvi kuti uri kutambura nemwana, uri kushaya kuti womuisepi kubasa here, woenda naye kumba, wodii nemwana. Upenyu hwako ihwohwo vakachenjera vari kutoona mharidzo pamatuso echivi chako. We learn from you. VaEdeni pana Jonah 1 verse 9 vakadzidza kubva pamaconsequences echivi chaJona. People will learn valuable life lessons from your disobedience. Ukaramba uchikumbira Mwari kuti ataurise, zvinogona kudaro. Number 2, nemhaka yei ndiri kuti Jonah haana kufanana naMwari wake. He has no concern whatsoever for the Ninevites. Haatombodi kuti vatendeuke. Teererai mharidzo yake, haina rukoko kuti zvandazokutaparidzirai izvi vana vaMwari, saka munofungei? He is preaching damnation, he is preaching condemnation, and he has no time for grace and mercy, no call to repentance. Inyasha kuti Nineveh yakatendeuka yoga, but muparidzi anga asina kuvakoka kuruponeso chake, anga auya kuzoannounce destruction. He has no concern whatsoever for others. Muenzanisei namadzibaba ake mukomana anonzi Jonah uyu. Pana madzibaba aripo, umwe ndi Moses. Akasvika pakuti kana Mwari imi musiri kuda kuregerera vanava kuti vaende Kenani vari vapenyu, chidzimai zita rangu mumabhuku enyu eupenyu, handichadi. Kusvika Mwari ati alright, chihandei. Moses had a concern for Israelites. Moses had a concern for sinners. Bvunzai Abrahama, Mwari apfuura nepamba pake patende rake. Anozviziva Abrahama kuti vakomana Sodoma neGomora zvakunoparara. He dares to negotiate with God for the lives of sinners. Nai Mwari ko kana kune 50, nai Mwari ko mukawana 40, ko mukawana 30, ko 20. Nineveh, Sodom neGomora zvakaparadzwa nekuti kwakashayikwa vanhu 10. Ndosaka, but Abraham negotiated for the lives of sinners, not Jonah. Jonah haiti izvozvo. Pavanotozotendeuka
anotsamwa. Tarisai muone kuti ndiye ari kutoda nyasha dzacho. Tarisai, Mwari achiparidzira Nineveh akashandisa a common thing, a human, Jonah. Paridza, Nineveh ikatendeuka. But Jonah, it took him a miracle, pa chapter 1 verse 4. It took a great fish, chapter 1 verse 17. It took a lot of things that God prepared for Jonah. Chapter 2, Jonah akararama ari mudumbu rehuru. Digestion ikambomira kuti Jonah ararame. Miracle after miracle for Jonah to hear God, but haana kunzwa still. Bhuku rinonopera nemubvunzo. Jonah asati apindura. Jonah haana kutogona kuzodaira. Nemhaka yei, God used the uncommon to speak to Jonah, but the common to speak to the heathens. Nemhaka yei, Jonah ndiye aida nyasha. Ndisu tinoda nyasha idzi vaparidzi. Ndisu tinoda nyasha idzi vaimbi. Ndisu tinoda nyasha idzi vabati navatungamiri vamasangano aMwari. We need this grace more. Nyangwe uchizviti uri mukereke inoziva chokwadi. You need this grace more than those you think they need it better. Ndiwe unoda nyasha idzi. Saka Mwari achikutuma mubasa, ari kukuexposa kuenvironment inoita kuti agone kushanda newe. Kana mama kateerera verse 5 kusvika pana 10, panonzi vanhu vakatendeuka, vakafuka masaga. Fasting is a reverse of life enhancing behavior, and sackcloth is the opposite of fine apparel. Ndo zvese zvavakuita pa zviri kuti kutendeuka kwedu kunofanana nekufa. It's better we die. Tabva hedu pazvivi. Mambo chaiye ane zvinhu 4 zvaakaita. Zviviri zvacho zvakamubvisa pahis royal status, kuti ndimambo. Akabva pachigaro, akabvisa hembe dzake dzinoratidza umambo hwake, akagara pasi nevamwe, akafuga masaga sevamwe, akapfeka madota sevamwe, kwakuzvikusha madota achichema. Zvimwe 2 zvacho, it made him one with the people as mourner and penitent. Nemhaka yei, rutongo ruri kuuya urwu haruzvitsvagi kuti uri mambo here kana kuti hauna chinhu, unei kana kuti chii chausina. Tese tinofa kana tisina kutendeuka. When Jesus comes back again, hazvinei nekuti uri ani, unei, chii chausina. We are the same. Takafanana. Zvakakosha kuti titsvage Jehovah, achawanikwa. Saka vanhu vakatendeuka. You see, repentance is that human side of the transaction that unites the soul with Christ. It's a change of heart and direction. Solomon achitsanangura chinonzi kutendeuka pana zvirevo 28 verse 13 inoti, uyo unoviga zvivi zvake nyasha haadziwani, asi unozvireurura achizvirasha. 2 things that one must do when they are repenting: confess your sin, forsake your sin. Hatirambi tichitsika pachigumbo 1 cheladha, hatikwiri. Tinotsika ichi tobva, tokwira pane chimwe tobva. Ndo kukwira munzira yekudenga misi yese. You don't go round and round pachivi 1 sekunge hakuna simba rekukunda kuna Mwari. Hazvinzwaro, tinokura pakutenda. Saka kutendeuka kureurura chivi nekuchirasha. Bhaibheri shoko raMwari rinotaura kuti Mwari paakaona kuti vanhu ava vatendeuka, naiyewo akazvidemba. Toda kuti titsanangure nyaya iyoyo tigone kusvika kumapeto. What is the repentance of God? This is a divine response. What repentance is this? Kuzvidemba uku ndekupi? Nekuti Mwari, the sum of all of God's attributes, is his holiness. The outshining of all that is God is his holiness. Mwari mutsvene, Mwari wakarurama. Holiness belongs to the Lord perfectly, immutably, totally and underivativelly. Mwari mutsvene. Saka chii chaari kuzvidemba pachiri ichi? Nzwisisai kuti Nineveh pa verse 10 yati Mwari wakazvidemba pamusoro pezvakaipa zvaakati ndichavaitira. Saka kunzwisisa apa kunoti Mwari zvaanoita, kana iwe wapinda muchivi usingachatsiuriki iwe,
usingachabatsirikiwe. Mwari anewo zvakaipa zvaanoronga kukuitira, not as a vindictive God, but not as punishment, but as a call to repentance. Matambudziko mamwe anouya, they are storms of correction, kuti atirangaridze kuti pane patofanira kufamba patabva. So God had decided to destroy Nineveh, but the destruction did not come because Nineveh repented. Mwari wakagadzira dambudziko. Nineveh yaive yavhura hombe, Mwari akavhurawo hombe to counter hombe yanga yavhurwa neNineveh. Ukanzwa vakomana nevasikana vachiti wavhura hombe vari kureva kuti musikanzwa wawaita uyu ndewe A grade, ndewe malevels, waita zvikuru, hanzi unovhura hombe uchivhara diki. Ndo matauriro avanoita. Zvino iwe unofanira kunzwisisa kubva panyaya yaJona yekuti aiwa, iwe pauri kurongawo kuvhura hombe usingachatsiuriki, Mwari murudo rwake, the pain of divine love, anokuvhurirawo hombe kuti pada hombe yake yaari kuvhura inogona kuita kuti iwo uvhare yako yauri kuvhura. Saka Mwari wakanga avhurira Nineveh hombe, haina kuzouya. The purpose of the punishment, the purpose of the affliction was to bring Nineveh back to God. But when Nineveh repented before destruction came, there was no need of that affliction. Kana Mwari achinga agara kuti aronge kutitsiura nematambudziko, tikasunungura moyo yedu, tikapfava, tikabva pamberi pezvivi, touya pamberi paMwari, Mwari haasisina chikonzero chekutuma dambudziko iri, nekuti what the problem was coming to do has been achieved before the problem has come. Saka Nineveh yakagona kudzora hasha dzaMwari mukutendeuka kwavo. Munofanira kunzwisisa kuti God assumes a changed position in relation to a changed man. People changed their behavior, and God changed his intentions as a demonstration of evil. Saka munofanira kunzwisisa kuti disobedience on our part invalidates the promise of blessing, and there is an assurance that sincere repentance renders the threats of judgment ineffective. Kana Mwari achinga ati ndaakutonga vanhu vakatendeuka nekurevesa, there is no need for that judgment. Nemhaka yei? Nekuti Mwari wazvidzora pahasha dzake. Pfungwa iyi inobuda zvakanaka kubhuku raJeremiah. Regai tiverenge chapter 18. Regai tiverenge Jeremiah chapter 18. Jeremiah anonzi naMwari, enda kumba yemuumbi wari, unoona zvaari kuita. Jeremiah anosvika kuuya onzi nyarara, hautauri, observe. Ndobva atanga kuona muumbi wari achishanda dhaka rake, achigadzira hari yake. Paanogadzira hari yake inobuda isiri zvanga zviri mupfungwa dzake. Vanotaura vanoti papa nechidhaka chaachakaoma chairamba kuita zvaidiwa nemuumbi wari. Saka hari iya yabuda, chidhaka chiya chakakonzera kuti hari yacho ive shapeless. Pane dzimwe nharo dzatinoita so takabatirira pazvivi zvedu. Mwari achiedza kuumba hunhu, achiedza kugadzira vanhu vakafanana naye. Pane mumwe mutauriro, mumwe muitiro, mumwe mufambiro, mumwe muraramiro unoita kuti Mwari azoti no, chiregai ndiputse hari iyi. Ndoiputsa, ndotanga zvakare. Kuputsa kwacho kudii? Ndo kwatinopindurwa panapa naJeremiah chapter 18 verse number 6. Zvanzi naJehovha, naimi imba yaIsraeri, handingagoni kuita nemi sezvinoita muumbi wehari here. Tarirai, ivhu sezvarakaita muruoko rwomuumbi wehari, ndizvo zvamakaitawo muruoko rwangu imi imba yaIsraeri. Nenguva yandichataura pamusoro porudzi rwavanhu napamusoro poushe, teererai, kuti ndicharudzura nokuruputsa nokuruparadza. This is destruction. This is what was going to happen to Nineveh. Mwari anga akuda kudzura nekuputsa nekuparadza, nekuti Nineveh ihari ine nharo, haidi kuumbika zvakanaka. Nharo dzinofanana nedzoumwe munhu akanditeerera pano, unoramba kuumbika zvakanaka. God is at work, working on your character, trying to make you right, kuti uve nechimiro chakafanana nechaMwari, but une nharo. You find sins to justify kuti Mwari inini ndiri kushanda neSabata nekuti ndimi makandipa vana veku. You dare to point to God as the source of your sins.
Dai musina kundipa vana Mwari, inini ndingadai ndisiri kushanda neSabata, ndingadai ndisiri mbavha, ndingadai ndisiri mhombwe. Moda ndidine vana, ndofanira kuvachengeta. Saka ndotopindana papa tozosangana kumberi uko pamuchinjikwa ropa renyu raakundigeza. Une kamwe kakusateerera so kaunoita so, une rimwe dhaka riri pauri rine nharo so risingadi kuita zvinodiwa neruoko rwemuumbi wehari. Saka Bhaibheri rinoti ndinozogarawo pasi ndoronga kudzura nekuputsa nekupwanya. Asi verse 8 ine tariro yoti kana rudzi urwu rwandakataura zvinhu izvi pamusoro parwo rukazvidzora pazvakaipa zvarwo, ini ndichazvidemba pamusoro pezvakaipa zvandakafunga. Mwari une zvaanofunga pamusoro pedu kana tikaramba kugadzirwa sevanhu vake. Anozvifunga, otendera, obvisa ruzhowa so, otendera a train of circumstances kuti zvitigadzire. Iwe paunofunga kuti uri kuvhura hombe, hama yangu, ndangoti uyambirike naMwari murudo rwake. Chiri kumusunda rudo uri wake kaiwe kaviri, nekusikwa nekufirwa. Saka anokuda, haadi kuti ufire muchivi. Saka achakuvhurirawo hombe kuti igone kuvhara yako. Pamwe ungarangarira iwewe kuti uri mwana waMwari, pamwe ungarangarira. Saka uyu munhu ari kuchinja kubva munhu akaipa kuenda kumunhu akanaka. Ko kana munhu ari kuchinja kubva kumunhu akanaka achienda kumunhu akaipa. Verse 9 inoti, uye nenguva yandichataura pamusoro porudzi rwavanhu napamusoro poushe kuti ndicharuvaka nokurusima, kana vakaita zvinhu zvakaipa pamberi pangu vakasateerera inzwi rangu, ipapo ndichazvidemba pamusoro pezvakanaka zvandakanga ndichiti ndichavaitira. Kunemi mose muri kuita kuda kwaMwari. Mwari une zvakanaka zvaari kuronga, but pane nguva. Ndiani unoziva kuti ndirini? Pane nguva yekuti when you stop doing what is right, when you get tired of doing good, when you get weary of doing what is right, Mwari naiyewo anogona kuzvidemba pamusoro pezvikomborero zvaanga achida kuburutsa. Handiti maakuneta kuti zvinonherera iyi ndicharamba ndichiichengeta here? Ndamboitiraya 1 kusvika paform 4. Ndaitiraya. Murudo kuti isvitswe nani paform 6? Sundai musanete, munogona kudhaivetesa zvikomborero izvi. Ramwe mukuru anotaura achiti pese pataitenga ka 5 kg kehufu paiuya anokumbira, ndokumbirawo hufu, ndaona muchipinda nehufu ndipeiwo hufu. Musi watakafunga kumunyima, nhamo yakatirova mwedzi iwoyo yaisingaiti. Mukuru anotaura nyaya iyi. Dzimwe nguva paunomira iwo kuita zvakanaka, naMwari anogonawo kumira kukomborera. This is not a message of threats. Ahiwa ndo zviri kungotaurwa mukati meshoko raMwari. Verenga Micah chapter 2 inokutaurira kuti vane nhamo vanhu vanogara pasi voronga kuita zvakaipa, vomuka makuseni vachizviita nekuti zviri musimba ravo. Vaudze vanhu ava kuti neniwo ndiri kurongawo zvakaipa pamusoro paunovhura yako hombe, Mwari anovhurawo. Saka mamwe matambudziko atinogona kuzosangana nawo, it is the pain of divine love that has risen in the heart of God, and he is responding to your evil works. Dzidziso iyi is summarized mubhuku raDeuteronomy chapter 28. Mukaita zvakanaka, neni ndichakuropafadzai. Mukasaita zvakanaka, neniwo ndinogonawo kurwadziwa pamusoro pezvisakanaka zvamakaita. Teererai munzwe vana vaMwari. Bhuku raJona rinotidzidzisa apa kuti kutendeuka kune simba rekudzora hasha dzaMwari. Kutendeuka kune simba rekudzora hasha dzaMwari. Mukaverenga zvakanaka Micah chapter 2 inoburitsa, sorrowful must be the man who sits to plan evil. You must be very sorrowful. And then you execute it without being disturbed by God. You must be very sorrowful. When you sit to plan sin and you execute it as you have planned it, precisely as you have planned it, and God does not disturb you, you must be very sorrowful. You can't celebrate kuti ndabudirira kupaza umandara wemwana. Don't celebrate that. You must be very sorrowful, because God specializes in delivering his people from evil. Mwari unonzvengesa vanhu vake pamuedzo, ndo zvaanoita. Iwe ukati plana chivi chako chobuda zvakanaka, wotofara kuti ndakapenga. Hauna kupenga baba, hauna kupenga. Rwadziwa mumwoyo kuti sei Mwari akusiya asina kukudisturba. Hanzi chituko chikuru chiri muupenyu kushaya anokuti usadaro. Ndo chitiko chikuru. Unongosiyiwa so uchiita zvawafunga so. Dzimwe nguva Mwari anokuudza kuti usadaro, anokuudza nedambudziko kuti usadaro.
Saka mukaverenga zvakanaka muchanzwisisa kuti nyaya iyi it resonates throughout the Bible. Mukaverenga Exodus chapter 32 verse 16, 2 Samuel chapter 24 verse 16, Jeremiah 26 verse 3, Joel chapter 2 verse 12 kusvika 4. Munoiona nyaya iyi kuti Mwari anoti itai zvakanaka ndikuropafadzei, mukaita zvakaipa neniwo ndichatenderawo zvakaipa kuti zviuye muupenyu hwenyu. This is not repentance by threatenings, this is repentance by understanding. Kunzwisisa kuti Mwari kana akutsvaga munhu wake anogona kutendera mhepo huru, agotendera hove huru, agotendera hwemhizi, agokudza muti agoushavisa mangwana in search of his person. Saka wamwe mufana akafunga kuti akangwara ndobva abata shiri akaisa muruoko rwake, akauya pamberi pomumwe mutana akati, mari iyi mukuru, iyi mari ndeyako iyi. Ukagona kugesa kuti shiri iyi mhenyu here kana kuti yakafa, mari ndeyako iyi. Mukuru akaramba akamutarisa akamuti, mhinduro manje iri mumaoko ako iwe mufana iwe, ina handizokupindura izvozvo nekuti mhinduro iri mumaoko ako. Mufana uyo akati, ko mukuru munorevei? Mukuru akati, zvigunwe zvako tu zviri pahuro yeshiri izvezvi. Ndikati imhenyu unoidzvanya yofa, wondiratidza yafa. Ndikati yakafa unoisiya iri mhenyu yobhururuka yoenda. Saka iwewe ndiwe une mhinduro. Ndoda kuti ndikutaurirei vana vaMwari, it is up to me, it is totally up to you whether God will repent to bless or God will repent to curse. Kuti Mwari achazvidemba okomborera kana kuti achazvidemba otuka, zvese izvozvo zviri mumaoko edu. Ukaverenga bhuku raJona chapter 1 verse 17 ndo paunoona kuti aiwa, preparedness is the heartbeat of salvation. Mwari ukaiverenga inoti Mwari wakanga atotuma nechekare panga patori nehove yaitosuima iri musaidhi mechikepeso yakamirira kugashira Jonah. Mukaiverenga inonzi past perfect tense. Time sequence yacho inoti it's an action that happens before another past event. Saka Jonah asati akandirwa mumvura, hove yanga yatovepo. This reminds me of Revelation chapter 13. Jesu igwana raMwari rakabayiwa kubva pamavambo enyika, munhu asati atadza Jesu akanga abayiwa kare. The plan of salvation was not brought into life because men had sinned. It was already there idling, waiting for men to sin. Mwari wakarongeka. Preparedness is next to godliness. Zvakarongeka kugadzirira ndo zviri Mwari. Vamwe vanoti cleanliness is next to godliness. I want to say preparedness is next to godliness. God was prepared for men to sin. Anga atogadzirira. Ndoda kuti muone kuti mukati mestori yaJona mune nyasha. Mwari wakatogadzirira kare kutiponesa kubva pahombe dzatiri kuvhura idzi, hama dzangu. Mwari wakatogadzirira kare kutiregerera nekuti Kristu wakafa isu tichiri vatadzi. While we were still sinners, Christ died for the ungodly. Ukaramba wakatarisa nyaya yaJona uchifamba nayo zvakanaka, uchanzwisisa kuti the wages of sin is death, but the gift that you get free of charge is life through Christ our Lord. Nineveh yaifanira kuparara, but yakatendeuka. Payakatendeuka Mwari wakaregerera. But kana Mwari aregerera, ndiye anofanira kutakura rufu rwacho. Hapana paunotadza iwe wotendeuka rufu rwoshaya mutakuri. Kristu akauya kuzotakura rufu rwawaifanira kufa iwe. Saka pakatendeuka Nineveh, Jesu ndiye wakatakura rufu rwacho. Vanhu vanorarama vakararama before the cross, their faith was a forward looking faith. Isu tararama after the cross, our faith is a backward looking faith. But we are kwese kudiviri nediviri takatarira muchinjikwa umwe chete. We have faith in Christ. Tine kutenda muna Kristu. So when you look at the story of Jonah, you get a glimpse of the suffering of God, because the same God who condemns is the same God who saves. The same God who condemns is the same God who justifies. He is the same God who sanctifies, and he is the same God who glorifies. Saka kana ari iye anoti atadza ngafe, obva ati asi kana atadza akatendeuka ndomuregerera. Kufa uku
kunofanira kusengwa, kwakasengwa naKristu. Ndosaka kuchinzi munoroverera Kristu patsva mazuva ose, nekuti pese patiri kutadza, Christ is carrying the consequence of our sins. Bhuku raJona rinotiratidza nyasha dzaMwari, kuti kana tikagona kutendeuka kubva pakusarurama, tinowana kuregererwa kuna Mwari. Teererai munzwe vana vaMwari. Before the storm, the fish was ready. And before your pain, grace was waiting. Saka munofanira kunzwisisa kuti kutendeuka kwedu, it renders the threats of judgment ineffective. Usavunduka wotendeuka zvekuvhunduka. Repentance is a gift from God. What we need, what God needs from you is your willingness. That's what he is looking for. In fact, it is God who works in you both to will and to do. Saka chido chacho chinotoiswa mauri naMwari, and then kana chido chaiswa mauri, iwewe wochida wochiita. It is God who works in you both to will and to do. Tisuduruke pakusarurama. Tinogona kuzorarama mumatuso anozova mharidzo paupenyu hwavamwe. Munhu achita akakutarisa so oti mukadzi harowi. Munhu achita akakutarisa so oti vabereki vanofanira kuteererwa. Munhu achita akakutarisa anoti aiwa Sabata ngarichengetwe, nekuti ari kudzidza zvidzidzo. Bhaibheri rake mavanga ako iwewe, ndo bhaibheri rake raanenge achiverenga. Mwari wokudenga akuropafadzei, Mwari wokudenga akuitirei zvakanaka. Tinonamata Mwari wenyasha, a God who delights more in mercy than he does in punishment. He is not a retributive God. He is not a vindictive God. He is a God of mercy. Sometimes nemabasa edu we push the pain of divine love out of his heart, otigadzirira matambudziko anogona kutidzora pakusarurama kwedu. Mwari wenyasha akuitirei zvakanaka. Mwari wenyasha akuropafadzei as we think on the story of Jonah, to remember kuti Mwari unotsvaga vasina nharo, vanomutendera kuvaumba zvakanaka vasina kutanga vaputsiwa. Mwari akuitirei zvakanaka. Ngatinamatei. Baba vedu vari kudenga, tinotenda nenyasha dzenyu. Maita henyu mataura nesu kuti yambira pakusarurama kwedu, tipeiwo simba rekuda kutendeuka, tidzoke kwamuri nekurevesa, tibve pakusarurama. Nheyo dzaMwari dzinomira dzakasimba, dziine chisimbiso ichi, kuti wese anodaidza zita raJehovha ngaabve pakusarurama. Tibatsirei Mwari, mutiitirei zvakanaka. Uku ndiko kunamata kwedu muzita raJesu. Amen.